upon realizing that Vice President Chiwenga is not around, currently is in India on business renyika. And because Vice President Chiwenga ndo vakabuditsa kuda kwachitagwire vakataura kuti you don't deserve, you've not served in the party long enough within the party structures. Kakudherera kari kuitwa VP Chiwenga, so ndikukutaurira kuti kona pesi zvinhu mafambiro zviri kuita uona kana vanhu vemweya vakutozvionawo kuti kwakuendwa ukoko inozika dembo tamba tamba but muswe wachidembo wacho unenge waudodambuka ende kangoma kacho kari kunyauririsa to the extent yekuti unoona vanhu vakaita sana mavetere vaya nana Daniel Garwe vachitojoinawo kutodedzera zvavanenge vachida kudedzera zvezviya. Aiwa 2017 ini chandoziva nje kuti mumwe munhu akazombopfeka apology jezi zvakazomboitika ana Chipanga vaya vada kudherera vanhu vasiri kuziva kuti chii chinhu chichada kuitika, but iko zvino ndikuona kunge vanhu vakuda kurerutsa VP Chiwenga. Muri Zimbabwe ndadzoka pachannel yenyu Kulian TV pama updates panapa atimbofeta ka disappoint tinoramba takakupai ndatanga ndasangana na Obet chafa mukana ere ndisanda kusanganisa ine nyaya yacho ya VP Chiwenga iri kutaurwa panapa uya kutaura this prophet anogara chingoprofita nyaya dzekungofa kwevanhu akatokudzoti ndaona wafa kazhinji kurarama kwako kunenge kwato unenge wa machances acho anenge aslim so ekutoramba uchirarama. Ari kutoda kuti extra time unavoidable Zimbabwe political soccer match pari kuda kusukwa munhu kana ukazvitarisa kuona kutonzi soccer match pane mumwe anenge achida kudribblwa ipapa. So the issue now if you look at manigekina ndinauda hangu kungozvitaura pose ndakangoona kunge zvisiri necessary madhezi acho, but VP Chiwenga is in India sekutaura kwatiri kutoita iko zvinezvi vari kunze vakaenda kuIndia, but mission yavakafambira purpose yavakafambira it's also very important for us kuti tingozivisana kuti chii changa chaitika. So panapa vari kuti Chiwenga wasted no time after landing in India, diving straight into talks with Hari Krishna Exports, one of the world's top diamond processing the firms broadcasting a massive 400k correct annual manufacturing capacity. The film is eyeing Zimbabwe as a prime partner for Diamond Value Edition, which aligns perfectly with Zimbabwe's push to transform its mining sector into 12 billion industry by 2030. So this is what VP Chiwenga is doing in India sekutara kwatiri kuzviita, but nyaya yakunetsa aenda kuIndia ari kurova skillful kuti vanhu vakada kusara vakada kupinza Tagwirei muCentral Committee. So the issue now is Tagwirei angopinda muCentral Committee zvinhu zvato is next step Politburo, after that go bora zvatoita akwanisa kuto qualify kuti kwa vice president, so that anytime President Mnangagwa vangoti ndakusiya unongozwa kuti pakunongokandwa mazita kamundiro ende zvigananda zvinobhadhara ka those guys akomana vaya mari vanayo kuti vanenge vakuita zvese ende imimi sekuziva kwamunozviita handifungi kuti pane munhu anomboya achiti inini VP Chiwenga vakazombondipawo mari yakadai so hakuna zvemari yavakamboya vachimbopa vanhu. He's not that kind of guy wekuti anongopapa vanhu mari, but inini issue iyi masanganiro andiri kuita nayo ndisanda kupai a certain video zvekare reumwe munhu ari kusimbisa ari kutaura zvinhu matauriro akasiyana ari different nemanzwiro watiri kuita munhu uzati kune vamwe vanhu kuti vanenge vane first hand information kutodarika isusu tinenge tine second hand bose chizoti aiwa nyaya yacho hanzi but aenda kadai so zvedu zvine zvakasangana nemahanzi. So panapa ndikusangana ne this article and kuona panonzi President Mnangagwa will today preside over a hastily converted crash Politburo meeting in the absence of Vice President Constantino Chiwenga amid indications that businessmen Kuda Tagwire's elevation to Central Committee will be fast-tracked. Chiwenga, who is on a state visit to India, blocked Tagwire's ascendance at a recent Politburo meeting. The ruling party's top decision-making board citing violation of procedures. The businessman who is being touted as Mnangagwa's successor by a faction loyal to the 82-year-old ruler, he had attempted to attend the Central Committee meeting after he was co-opted by ZANU-PF's Harare Province executive. ZANU-PF Secretary for Illegal Affairs Patrick Chinamasa last month posted on X, formerly Twitter, claiming Tagwire's co-opting was a foregone conclusion, but it has since emerged that the ZANU-PF provincial executive led by Godwills Masiremga met last weekend and voted anonymously for him to fill in. So isusu ndo patasvikitswa panapa ne these guys ndo payave nyaya yawe
ndopa yave nyaya yavo imagaitarisa. Saka apa chikungoitika padongorwa skillful bam, unzwa kuti munhu atoma mucentral committee vipi Chiwenga wachinonzwa unzwa kuti ko Tagwere otoona ko munhu waya atopo, and the next thing Tagwere wacho ende mari yekupusha zvinhu ari kuita inonzwa kuti I had Temba Mliswa achitaura kuti ndiani asina kutengerwa mota naTagwere. Even the likes of ana Mutsvangwa, anzi Mutsvangwa was the first person to receive car from Tagwere. Saka ngaanyarare ngaite matable manners, ekunzi matable manners ndekunzi kana uchidya inzi dya wakanyarara, saka anzi ngaadya akanyarara, ndo zvaitaurwa panapa nyaya iri kuitika. But yo nyaya iri kutsaiza VP ichanetsa ina ndiziziyo kuti vari kunyatsotembe varume ivava. But before I play a certain video panapa ndichikuzivisai ndichikuratidzai zvinhu zvimwe zviri kutaurika mumastreets emomomo panyaya iyoyi yese, ndoda kungogara ndangozivisa vanhu vese kuti kana uchingoti muSouth Africa uda kuregisterwa company ubva uvhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, ungori nepassport yako iyoyo wakapinda nayo pabhodha iyoyo, zvaakuita mazuva ano. Pane munhu anonzi Owen weEducation Research, ndiye one munhu anogona kuregistera company okuvhurira FNB business account. Chinongodiwa chete papa chingotora namba dzake utaura naye as long as une passport, zvinhu zvako zvinotoita. Usaswera uchivharonza una passport, saka azviite. Usaswera uchidhiziswa mari nevamwe vanhu kuti zvinhu zvakwanzi kuti zvikufambire dzanyaya dzekudhara idzodzo. Garai mabata Owen akuitirei chibasa chacho nekuti ndiye munhu wacho anozvigona. So without wasting much of your time, ndoda kungogara tangodzoka panyaya yacho. Panyanga pari kupisa. I'm telling you, pachanakidza iwe ukaona nyaya dzako dai so kana kuti vanhu macorporate vamwe vakusumudza musoro posi kuti imwe type yavanhu kuti vakataura isu don't care, but kozoita vamwe kuti vakatanga kutotaura wobva waziva kuti pane zvinhu zvaakurongwa kana kuti zvinhu zvaakuda kunyatsoitika. Da kuti musangane nacomrade ava munzwewo zvavari kutaura, muzondiudzawo imimi zvamunenge maakufungawo kana kuti zvamuri kufunga in the comment section kuti munoionawo sei nyaya iri kutaurwape. Comrades and friends, how are you? Hope this message finds you well. Now, there's an important meeting irida kuitwa very fast. Upon realizing that Vice President Chiwenga is not around, currently is in India on business renyika, and because Vice President Chiwenga ndo vakabuditsa kuda kwacho Tagwere vakataura kuti you don't deserve, you've not served in the party long enough within the party structures zvekuti ungatopinda muCentral Committee. Therefore what happened was unprocedural. Vese ana Masimirembo vakaudzwa zvamaita handizvo, muri kushandisa mari kutenga power so that you bribe people so that you get my positions ekuti mupinde muCentral Committee. From Central Committee wobva waiswa kuPolitburo, from Politburo then woitwa Vice President, so that when President Mnangagwa leaves office iye kuda kwacho Tagwere steps in so that they block Vice President Chiwenga kuti vasanoite the next leader of Zimbabwe. Vice President vakazvimisa and varoda kuita meeting very fast tomorrow around 10 to admit kuda kwacho Tagwere into the Central Committee. Why Vice President Chiwenga vachange vasipo, so varoda kuita fast forward. But takagara tataura tikati munhu make sure you've got data kwazvakuenda kwaudononakidza. The question is, will kuda kwacho Tagwere be admitted into Central Committee vachiramba zvakataura Vice President Chiwenga? And if that happens, we are going to all see what General Chiwenga is going to say upon hearing that Tagwere has been admitted in Central Committee. Gara une data pasine zvigananda, hazvisi kuzofa zvakatonga nyika inoi, because they are stealing every day ukoshwa hwenyika inoi, and vanofanira kumiswa nawo. Thank you.